mukoma Holly 10 vanoti ivo vakanzwa izwi richivati mucharamba muchipisa, but for our mother here is a different story. Vakanzwa izwi but nanhasi izwi iri vanoda kunyatsoziva kuti ranga riri izwi raMwari here, mudzimu here, kana kuti chii? Up to now after vanzwa izwi iri nezvinhu zvakazoitika kumberi kwacho, she is really confused. Vanotoda clarity. Ngatinyatsonzwai nyaya yavo kuti zvakafamba sei kusvika vazotanga kunzwa izwi iri nanhasi vachiri nemibvunzo isati yawana mhinduro. Vangoti kana iri first time yako kuuya panapa, saka kanosewa subscriber nekushare handika to as many people as you can. Ko engagement futi yakatikoshera. Ukanzwa nyaya yawanzwa panapa, you are allowed kucomment handika tiudze mafungiro ako. Iwa ayo mafungiro acho, you are not going to be crucified. Ndo mufungiro wako handika tiudze mafungiro ako. Hatisina kukupedzera nguva, ngatinyatsonzwai nyaya yedu kuti zvakafamba sei. Makadi mhuri yeZimbabwe, stori yandichataura nanhasi inondivhiringa kuti izwi ratakanzwa ranga riri raMwari here, ndere vanhu vedzinza kana kuti chii? Nhauro yangu inotanga so. Rimwe zuva muna 2011 ndikati inini ndandiri kurwara nguva dzacho idzodzo, ende ndaitorwara ndisingazivi kuti nditori nedenda rakakomba raikwanisa kundiuraya. Saka mazuva iwayo nokuti ndairwara ndaipota ndichimbonogara kumba kwehanzvadzi yangu nokuti ndaigara ndega kumba kwangu. Saka ndaipota ndichigara kumba kwake Monday to Friday ndombodzoka kumba ndodzokera nokuti vana vangu vese vaviri vangu vasingagari muno munyika. Saka ndiye wandingati angari hama yangu yepadhuze, angari mutedzani wangu. Saka pane zvakazoitika, memori yangu yakasheka kubva 2011 kusvika muna 2014. Saka mamwe ma-incidents akaitika pakati ipapapo ari vague nokuti ndaitorwarira kufa chaiko chaiko. Saka zvimwe zvinhu zvandakaita oro zvandakataura oro zvandakudzwa izvi zvanditombozviyeuki nokuti ndandiri munhu angatone masystem anga kutoshata down. Saka zvisinei, nerimwe zuva ndichienda kumba kwehanzvadzi yangu, ndasvika pagedhi ndakangonzwa izvi zvakanditi pray for your brother. Ndakatarisa, ndandiri ndega mumotikari yangu, ndarira kamotikari kadiki diki katoko chaiko chaiko. Ndakatenderera ngati munhu ari kunditaura ndiani? Zvandinetsa, ndavhura gedhi ndabva ndapinda. Saka pandakapinda ndakaudza mwana wake musikana ndikati, muzukuru, pana nchiapa ndo zvanzi pray for your brother. Saka ini ndine dzimwe hanzvadzi asi ndinodaira kuti wepano ndaari kutaura nokuti ndataurwa ndichisvika pano pagedhi. Saka iwewe wofasta, ini ndinamata for a day or two. Ndikazviita zvikapfuura. Rimwe zuva papfuura chinguvani ndakanhingirikira, ndakasvikazve pagedhi papa ndobva ndataura the same thing, but this time voice racho ranga raloud rine ukasha. Ndabvunduka ndatarisa futi, ndapinda ndamutaura futi mwana wanzvadzi yangu iya, tikaita the same thing. Patopfuura chinguva ndobva ndazoenda ndasvika pamba paya pagedhi, izwi riya rabva rataura zvikanzi your brother will not live in this house. Saka zvanga zvichiitika pamba pane zvekuti anga achivaka imba, ivo vangu vachigara kucottage. Cottage yacho yanga yakatonaka zvokuti yanga itori imba chaiyo chaiyo. Saka anga kutovaka imba full house. Yanga itosvika kumatiles kumusoro uku kuti ichiturikwa. I think yanga yatoturikwa, ndichaziva memori yangu yaindirasa ipapo. Saka anga ine mwana anga achidzidza mhiri. Saka iti ndoda kuti imba ipere kuitira kuti paanouya panoita graduation inenge yapera imba iyi. Pasina nguva hanzvadzi iyaya yakabva yangodonha usiku, ndobva yaendeswa kuhospitari. Saka musi wadonha ende andabva kumba kwake iri Sunday usiku. Saka ndakaswera
Monday ndiri kuno kumba kwangu. Tuesday ndobva afona ari kuhospitari kuti my sister ndiri muhospitari ndakadonha. Ndasvika kumba ndakushaya, ndakaita stress, bla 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 bla. Ndobva ndati ndobva ndatoenda kunomuona kuhospitari kuya kwako. Ndakamuona 1 2 3 4 days inobva ati ndichada kukuona iwe ushiya kuhospitari. Zvokuti even vanhu vaiya kuhospitari kwacho vana sekuru vangu nedzimwe hama vaiti uenda kumba iwe uri kurwara, but ndasingazvioni kurwara kwacho, ndaitoona kunge titori right, although zvishwa mwiri wangu denda racho ranga rakandibata. Saka handina kuregedza kuenda kuhospitari kwacho, ndaitoenda everyday ndichinogumira pareception nokuti hama dzakawanda dzaiuya tichimuona. Saka after a week akanzi ane denderedzwa reropa riri mumusoro rinonzi brain aneurysm. Saka anofanira kubvazwa musoro kuti vanofanira kubvisa dehenya kuti vabvise clot yacho iyo. Haisi clot, inonzi chigrowth chachakubuda ropa. Zveshuwa akaenda kutheatre. Theatre akamugara, handichazivi kuti yakaita 12 hours here kana 15 hours, handichazivi sekutaura kwandiri kuita ndandiri munhu anga achirwara. Saka mamwe mamemories angu ari kundinzvenga. Saka abuda muICU muya, ndakatoona uyu aburayiswa kubhedhi akaiswa kuHDU, I think kuAvenues Clinic, handichazivi, City West ndo Avenues Clinic, handichazivi. Saka akagara, ndikati all in all kubva paakapinda paakadonha kusvika paakazofa zvakakwana kuita 3 weeks. Saka takangozoona aswitcha off, munhu afa, ndamuviga. Ndatozoti garei papfuura ndofunga mwedzi 3, ndangariro dzadza kudzoka manje. Ndikati shit, ingaizwi riya rakanditaurira one kuti your brother will not live in this house. Saka ini pandakanzwa izwi richidaro iro, handina kuzotaurira muzukuru wangu uyayo, ndakatya because ndanda kuzvitongesa kuti saka kana chiti hagari mumba iyoyi ari kuvaka, ari kuramba mukadziri. Zvakandinetsa zvoti ndakatanga kufonera futi hanzvadzi dzangu kuda kuona kuti vari seiko, kunoti pandakatanga kunzi pray for your brother, ndakambofunga kuti asi kune vamwe two pamwe vari in danger here, something like that. Saka ndanda kuita hysterical, ndaivafonera almost every day. Iye kushaya uyu aita kuuya kubasa, aitouya every day, zvaitoita kunge zviri kushura chaiko. Mwana wamai vangu angari very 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 close to me, zvokuti kufa kwakaita zvakaita sokunge aendawo nemweya wangu. Nanhasi I have not recovered from that death. Asi mubvunzo wangu mukuru ndinoti iro izwi rainditaurira rakabva ranga riri zwi rani? Kana vari Mwari vakadii kumuponesa? Nokuti takanzi pray for your brother, tikanamata pray for your brother. Kechitatu, your brother will not live in this house. I panicked. I really panicked. Inini zvakapinda mubrain mangu ndezvokuti akuramba mukadzi, kati anoramba mukadzi waita vana vake, mhuri yasika yese kuti zvidii. Handina kuziva kuti yaitori saini yekuti ari kurwara zvokutofa. Kurwara kwakaita chaakabviswa musoro ichi, aigara akatemwa nemusoro, zvoti pese panenge akagara aingodaiwa kutsinzinya, notomuti kochii, zvikanzi musoro uri kutema. Waimutema musoro aigrowth iyoyo inonzi aneurysm, chakakura mubrain, saka chachakudzvanywa, chachakubuda ropa, nokuti panenge pachikwira BP naicho chaimba chaaffectwawo chokura chobleeda. Saka ibled in the brain. Chiremba wacho akamuvhiya akati op was successful, asi akaita bleed mumaventricles hakuna anokupinda kumaventricles kumoyo kawo. Saka inyaya inondivhiringidza nanhasi. Asi ndakazombobvunza vamwe sekuru vangu vari kuAmerica, sekuru Shadi, ndikati oye musekuru, imimi izvi ndo zvakaitika kwandiri, zvingave zviri chii iwo mufundisi? Ndombovati Mwari anogona kusarudza munhu waanoda kuti aite relay mamessages. Saka iwo wakatosarudzwa kuti unge uchitaurirwa. Kungoti time yandakataurirwa inini ndanditoriwo munhu anorwara zvisingaiti. Saka
nekufamba kwenguva ndanda kuzona pandainyora kana ndarota hope nepandaironyora. Pane imwe peji yandakazoverenga yandaita kunge ndiri kunyorera tsamba kuna mai vangu vakashaya, ndichiti kunoku hanzvadzi yangu iri kurwara, mai handizivi kundoita sei. Irimo nanhasi munoti ndikaiverenga ndinododza misodzi. Handizivi kuti chii chakandipusha kuti nyore tsamba iyoyo kune munhu akafa ndichitaura nezvehanzvadzi yangu yanga iri muhospitari. Saka Slick handizivi kuti istori ingave inokodzera kuti ibude pamhepo pako here, pati nyaya inondinetsa. Maita henyu ndingafare kunzwawo kune veruzhinji vanoita follow program yako kuti chingave chii, asi kutaura chokwadi pane akanditaurira. Ini ndinongofunga kuti ndiMwari mweya mutsvene wakandiudza. Pandachida kungonzwawo kune ruzhinji kuti makambosanganawo nezvinhu zvakadai here. Ndinotenda maita henyu. Nyaya iyi munotodi izwi iri raivaudza iri kudzimu here, Mwari here, ngirozi here, chii zvainyazofamba sei? Kune vanonzwisisa nyaya idzi, you are free to comment in the comment section kuti munofunga kuti zvii zvaiitika, chii chakatora nzvimbo chakaita kuti zvidai so. Imagine brother vakatozosvika pakutozofa, asi mambo vangatonzwa izwi raipa mawarnings, but munongoziva sevanhu tiri vanhu. Well, this is Slick Media TV, pano pamaZim Untold Stories, pandokupai nyaya dzakasiyana siyana. Until next time, ko zvasa.